ava vari vashanu pane mumwe wasiku vakanga vari kwanga vari vakataka kungunuka kuya pamitingi ida kuronga nyaya dzokwedzokwe uyo ari panamba 3 kusukuru ndiye akatanga kundibvunza nenyaya dzemari ndobva ndamutsanangudzira hatina kusangana neprobhlemu nayo tiri pakutsanangudzira naye papo baba nodza mosha vari pakataka vakandibvunza kunze kuti ko iye chipati ari kupi kansera vakuda vaenda kumitingi vanzi iwe tikakubvisa kudhara gara pasi hauchisakupa vatadaro nozvazvikutaura dzo handifunge makapinda mutungamiri handitati munofanira kuchitaura nemi matauriro amuri kuita munofanira kutaurawo neni zvakanaka kana paine chichemo chamuinacho aiwa ndati gara pasi ndofunga vabereki ndikwati zvakabva taasabve kuchinyararai basa mapedza kudhara mwana we anonzi matopa ndiye akatanga kupinzira ndokuti vachiti mbavai mugarai basi vatati chigati pachinamato musangano watopera mwana wamatopa pakabvadara chitizvo namato wamatuzi pakabva patanga kuita discord vanhu vakugegera nadesirana munamato kwakuitwa apera ndazotumira mazita ava vakanditi mbavha idzo ava ndo vakatanga kutigara pasi uya hana ndo vakatanga kutauzana chita chakata chakaigusa ava vakatiti muita chigure komino komiti nomwana wamuzara akasipo mwana wamatope avasumuka mwana wavo yakatokera imi mama ari kui mwana wenyu mama aenda nomwana kuchipatara akapota iti mainjection mukomana musikana akarohwa munharaunda rumwagari zvazvinoitawo kumana ushomadzoro takadza kutitambira zvinonitsa vanhu vese havasaenzi kwatiri ndikuona vakamboya kumba vakamboya kokutanga kunyepera naye matoto vaiti sabhuku vari kuba akapa mari yakati vakanyora bepa ravo vane 7 points dzavo zvakavanyora dzimwe ndakadzipindura ipapo kana vachiyeuka vauzisaipesera vakati toaaelections tipisesaba ndakavatendera ndozvaida ndizvozvo ndakandichauya vari kunonokera kobva vazouya ava kwakuyo vakati isu tauya tikuzwa kuti isusu tikuita zvakati vaida kuzoitikire madyira akaitawo mari ndikatidzokera ndichaita sei ndichauya uye akabva azouya kwekupedzisira uchikuziva ndakati aiwa mese pamura hapana sabhuku wanga ndichaandogeza sabhuku mese muda kutaimira sabhuku hamuna mbotungamirire patoko makanga muri sabhuku 1 muri sabhuku 1 ava vanhu avo zveipogeti kuti vari andamidhura panyika ndeyabushu vakatofamba vakatoenda kumberi vakati mushu vari kuuya kuenda kusi kwavo makapindurwa makanzi kudii kwamakaenda kanzi nyika ndeyani yabushu makapindurwa kuti kwabushu muruze vakaenda vakanzi nyika ndeyani hatina kumbonzi mambo kuti varikuya kusikwa vakatonzi munotongwa namambo kuti akaitemba authority because vaida kuyanuna mambo muchida kuita mazvamuno vari kumwa zvakagara mumapurazi vanoita zvavanoda vanhu vese makavabvunza ivava vana vamba vakabva nzvimbo dzavakabva makabva kupidaba makabva kupidaba wakabva upi naye muzuku seina kuti muzuku mbuzotoneereri uri mwana wani waabushu paumambo wako pamusoro panozana abushu chiisutu mberi urivazukuru vedu chaivo chaivo hauite zvaunoda munyika mevamwe vanhu mwana wamambo muranda kumwe toda kuti tinzwisane
chauya ikoko ndikuenda kugadzirisai nawo ndoda kupa mhosva dzenyu nemasitasina zikati iwa hauna sauna mhosva ke nokuti wakateerera zvandakati wakasunga kuti hauna kugutsikana kuti nyika ndeyabusha izvo zvinondibata sere ndofanwa kupa murango kana kukohwa vanhu waakusununguka zvakanyanyisa kunyika mberi ini ndakati ndichauya ndiye sabhuku aripo waunga uri sabhuku wangu maamuri sabhuku kai mukadzi wasabhuku mukurwira murume wenyu agaro adzoke pachigaro but mese muri vanhu vangu teererai zvekutaura murume uyu kana achizobva ari kuya zvipiswa zvakanaka nekutukirani ndo nyawo yangu pamusoro changamira inini murume akutaura sabhuku kuti ndakamuti uri mbavha kala pasi ndokwanisa kuti vamwe vangu vakwanise kundipindurawo kuti pane chandakataura uri nzungu imwe chete mudama yakanaka kasi yakaora yapinda mudama ripi ibodzi rinosvipa zvese dzese dzemukanga ndosvipa nokuti imwe chete yakanaka iri kunosvipisa yakaita sei iri kunosvipiswa neyakaora saka mese handikusvipei une language yakataurawo yakubva kwangu ini ndizoona notitenga nondibowa sei kana mandamauya kwandiri ndida favor kana ndakakupai favor ndikandichauya ndikuziva zvandikuita ina handisi kutungamirira nda kugabhagabha saka ndoda kuti timirirane panapa dzokerai kumusha munogara ndikufanwa kumusajeba ndikuti ndikakuchajai futika ndinonoudza vanhu mberi ndofanwa kuchajai amhosva nhasi ndikuda kuchaja nekuti you lead by example imimi mamuri support iwo wanga uri committee member aona uyaini influencer anofunga anogona kutaura sumuka wendo hauna kuya kuzobata mari yedare zvinotiratidza kuti ini handisi mutungamiriri wako ini ndaenda kwanyamaropa nhasi ndaenda kuno umwe mambo ndichitongwa nenyaya yangu ndaisa nyaya yangu namambo kuti vaindienzanise nomwe mwana wangu akakura musoro unge imini ndabvisa mari yangu yedare ndichitongwa namumwe mambo handa kuzviramba nokuti ndo mutemo wedu ini muri vana vangu muda kuratidza urudunesi enda akomusaina ndokuudzwa ndakuchajeka vana ava vabvunze mahouseholds mangani nemahouseholds mangani 315 pa 315 amhosva ndimo magari ekutanga kai ndimo munozviti vagari vekutanga kapuwa maofalete vangani vangazomaka after muri pemino vakazopuwa maofalete pamusoro vakuzokodzerodza avana venyu but mavapa nzvimbo havana kuwanda vakawanda ko vangani vamakwane murume uyu azopindawo sesabho kune makore mangani wasabho maviri vangani kasiripo apakati penyaka maka vakawanda ndiani zvisiri pamutemo ndimi imimi ndimi makamaka vanhu zvisi pamusistemo zvatakuregulariza izvozvi vari mumanzvimbo miti masecond generation machii ndimi makamaka inini nawo muri kuya muno mudare muda kuti lecture about sabhuku akanaka sei muchindilaro sumuka yakuenda handina nhasi handisi kudzoka mashure makamuri sabhuku wangu sumuka yaenda kusaii munoti hatione madzimambo tinogara 30 kilometers away hatisi kuona zviri kuitika nano matope chii chenyu baba venyu zvamuri kuita nyaya dzemumba ndo zvamuri kuita mamaka kisabhogoyo nokuti makuita nyaya dzemumba mese mimuri munokaukama ava ndiani wenyu amhosva ko mwana wowo wamatope atuka sabhuku chii chenyu vaisine mtudzi yavo simukai ndakakudza kuti muswana wokubata ndokubatai chaizvo simukai tanga masimuka mutoedza mutaura tanga maina kulaina mudzoka musitaura simukai
ndisati kuti sub because mamsa kuregedza ukavana mukuita by example you are supposed kuti mushande mese kana munhu ada kudzokera anosabira padhuze nemunhu ari kutonga achiona mamistakes ake kuti mangwana azogona pamwe chimuti chodzoka kwamuri nekuti muchikambenera zvakanyanya but zvamuri kuda kuita manje hasirizo wokaenda kutraditional aid inoti mambo anosabvisa sabhuku waanoda izvo semadzimambo tozoti itsikeeda tikajaira kuti kumuri ene mosarudza sabhuku mundipe but mutraditional aid inoti mambo anosarudza sabhuku waanoda the same nahedman ndogona kusarudza wandinoda ini hausi kuzvinzwisisa izvozvo zvinzwisise iwewe usadye mari dzevana dzembudzi vaisire mbudzi yavo baba isai mbudzi baba isai mwanasikana asipo mbudzi yayo imhuri imwe chete ndatonga anonzani previous aiwa uyo haana nyaya jefilipo ndiani anogudza mubvunzo stereki ava ndoanonyaacha iwo ndonyanyogudza stereki ndabva ndakugura muswe ende unozviita zvakare ende unozviita uzooni vaisava vaisire mbudzi dzavo idzi failure to do that tinovavhizitira zvakakwana tinoda vanhu vane unhu hwakanaka unoratidza kuti yakanaka government haina kuisa 200 and something households akadzicreata nekuti isusu makanga takuti tiri kumunda mereka but toda kuti muite unhu hwakanaka nokuti muchavhiringirira vamwe vanhu inini kuda kutonga stereki munokanya stereki hakuna munhu anoda kukambena panakuti endai kudzimba dzenyu ndichao yako inogara zvakanaka nevamwe ino komiti yako endai mugara kudzimba dzenyu sumukaimeni